Ini ndinonzi Watson Mudzingwa, ndinogara kuno kuMashi Central Mbire, Ward 14, nzvimbo yaMambo Madziko, Nyatsengwa. Inini ndini chairperson wechikoro ichi. Matambudziko ati kusangana nawo pachikoro pano, matambudziko akaita sekuti semasaramusi kana kuti mhepo inoita yechivanhu ingadai inotenda pachikoro pedu. Pachikoro pedu vadzidzisi vakatanga kunzwa matombo pamusoro pedzimba, kukandwa kwematombo akavhunduka, akambobuda mukati memba iyoyo. Kwenguva akatomborarama vari vachibva kudzimba dzemuraini kunzi kwavakambozuma, vakagarako zisvondo rese vachibva muraini imomo, vadzoka zvakare mukati memba iyoyo, vatanga zvakare kukandwa matombo kubva vabuda. Zvakaita kunge svondo rose. Musi wechishanu ndipo pavakati zvenguva dzekuma7 zuva rovira vati vanogeza, ndipo vari kubatwa kugezera ikoko, ndipo pakakandwa dombo rairatidza kuti dombo ranga rabva mumvura asi ranga richipisa kune vakabata. Ndipo vakamhanya vachibva vaigezera kuenda kunopinda mumba. Vachangopinda mumba, vaiva nemugoti wanga wakanga uri mubhaketi, vanga vabva kubikiswa sadza nevana vechikoro sezvo vangati paida kuita masports. Mugoti uwowo ndo wakangobuda zvine ruzha uchirova hwindo uchibuda nekunze kwehwindo. Ndo dambudziko rimwe rakaitika rakavhundisa zvizhinji kusvika vadzidzisi vabuda zvakare mukati memba iyi hainazokwanisa kuzogarwa kusvika zvino kutaura kwatiri kuita kuno. Vadaro vakagara zvakare, vabva vachinjwa imba iyo, vakanzi vanogara muimwe imba, midziyo yavo vose bva vatamisa, ndobva vaendesa mudzimba imwe imba. Vadzokera zvakare muraini imwe mavaigara. Tabatsirwawo zvakare, tapawo ripoti kucouncil, vatipawo matende amukuona ari apa, kuti dzimwe dzenguva sezvo vakuramba kupinda muimba iyi vakwanise kupinda mumatende aya. Tisati tashandisa matende ayo, vari muimba yakanga vaenda imomo, kwakazotanga kwakangozoti kumanheru rimwe ramazuva ndobva vangoona kwakubvira kona yewardrobe yakutanga kungotsva moto. Asi vadzidzisi matende iri kana kumba kudhara kuimba imwe yacho kusiri kumatende, matende vangasati ashandisa. Kubvira kwakuitika vadzidzisi vemo vazhinji vanga vasimo, mamuno umwe chete ndiye anga angoripo chine mwana wake, ndiye akabva ashedzera kuvanhu, ndobva vakasira kuuya vanga vachiri pedyo, ndobva vadzima nemvura moto uye ndobva waita se wadzima. Kusvika vazonzi ngativabvise zvakare kuimba iyoyo, vaende futi kune imwe imba iripo iri kuseri kwematende ayo. Vaenda ikoko, musi wakasvika unorarako, vararako ikoko kuseni zvekumanguva dzingasvike zvokuti past 6 to 7 ikoko, ndobva kwazotanzwa ruzha zvakare kuti kuchikoro kwavakutsva kwava kuseni. Vadzidzisi vamwe vanga vasipo zvakare, vanga vaenda murainiwo kunotsvagawo zvavanga vachinotsvagawo kuseni kwavangomukira kuti vanomutsawo mumwe mudzidzisi, mutevedzeri wemudzidzisi mukuru watingati deputy head. Vachinzwa ikoko ruzha ruchisika, vakabva vadzoka kuno kuchikoro kusvika kuona imba iri kubvira rumu imwe yanga yaiswa midziyo yavo zvakare. Iyoyo ndiyo imba isina kana chakabuda, yakatsva zvose zvakanga zvirimo. Mudzidzisi wacho weimba iyo anga ane midziyo yake yese yanga irimo, mbatya nechikafu zvose nemasertificate zvakatsviramo, zvokuti haana kana chimwe chete chaakabuda. Vadzidzisi vaisangana nechiitiko ichi ndingati vashanu 5 vaigara muimba yacho iyo yakatangira zvinhu, ndo vadzidzisi vaisangana nechiitiko ichi. Pachikoro pano pana vadzidzisi vanosvika 19, asi pavashani vavo ndo vaisangana nechiitiko ichi, uyezve vari vakadzi. Rimwe saramusi rakaitika nderekuti pavakabva murumu iyi, imba iyo, vachienda imba iyo, vachida kuti vanopedzisa kupinda, kwakakandwa zvakadombo redhina rakarova pedyo nemusuwo wavanga vachipinda iwoyo. Dhina rero takatoroonawo, uyezve parakadhinda paitooneka. Kana tikatenda ipapo unotoona pakatobudawo simende kunyatsa kuti apa pane chinhu chakarova chine simba.
tombofungawo kuti dzimwe dzenguva pane vanhu vava kuita musikanza vakuya vachikanda matombo sezvo pane madzimai anenge vanga achisanga dambudziko remadzimai ega ega. Mushure mekunge dombo rataura pamusuwo ina anga chitoripo pano pachikoro pano, takaedza kuvheneka kutsvaga nekutarisa nedirection kuti ngadombo rabva direction ipi. Takaedza kutsvaga kuti pangave netsoka here kana dzangotsikawo zvoratidza kuti pane vanhu vakanda. Hapana kana chatakaona. Chiri kuitika pachikoro, ndakaisa head sabhuku wangu kuno anonzi ndiye head sabhuku anonzi Mutanga. Sabhuku akati panapa pari kuitika minana yemhepo dzimwe dzisiri kunyatsonzwisisika. Zvinezvi zvakatanga nekuti imwe minana yakatanga iri gore yapera. Ndipo ndakanyatsonzwa kuitika minana yekukanda matombo nezvimwe zviri kuitika. Ini zvandakaita pandakafonera na head sabhuku Mutanga, ndakanofonera kansela wangu Derere. Ndafonera kansela wangu Derere, ndakabva ndafonera chifu wangu. Chifu wangu akati chimbomhanya unoona kuti chii chiri kuitika ikoko. Zvechokwadi ndakasvika pano, ndikandoratidza zvese zvaiitika pano. Ndaoneswa izvozvo, ndakagara pasi nemasabhuku angu, ndikataura nakansela wangu, todii masabhuku wangu, masabhuku tikati ngatibobatsirane kuti tata kutoona kuti maticha ose yanga auda kutiza panapa. Saka ndobva ndamboedzawo zvandaiedzawo kubva ndakurukura nomukuru wangu, ndikati ndakutombotorawo vamwe vanodii vangakwanise kuti gadzisawo kuti maticha ambodzika masvika mumadzoka mozovawana maticha waripo. Ndofunga ndakatorawo mapostori vakamboitawo zvavakaita. Ndofunga kwezuva iroro zvakamboti dzikameiwo. Ndobva tazotanga zvakare, ndobva ndataura naSabhuku Mutanga nakansela, todii tikati aiwa zvaiitika makore akadarika hande tinotora natete guru, nokuti zvinhu zvaimboisa chivanhu chedu chakare tombonotora natete guru vauye pano. Matanho ndiyo yatiri kutora kunoku ndokuti seniwo headman handifani kutora matanho ndiri ndega, ndotanga ndamirira mukuru wangu takutora matanho tiri pamwe chete. But matanho atakatora tiri pamwe chete takati ngatiende tunotaura natete guru vasvike pano pachikoro. Ndinonzi kansela Derere, ndinomirira ward 14 kumbire rural district council. Dambudziko reminana yaitika kudzimba dzevarairidzi rakaitika, takauya pano tikanzwa nekuona zviitiko zvaitika pano. Saka ini sakansela ndakaona kuti zvaigona kuzodisturba learning yevana vedu in terms of accommodation, nokuti varairidzi vedu kwaitika minana kudzimba dzevarairidzi vakanga vathreatena kuti hapachagarika pachikoro. Tikaona kuti zvinokanganisa learning yevana vedu. I then reported the matter to Mbire Rural District Council kuti kwaita crisis. Saka local authority yakaresponda through District Civil Protection Unit ikaunza matemporal structures amuri kuona paya ekuti varairidzi vabve mumba yakanga ichiitika minana kuti vawane pekugara. Ndo zvatakagona kuita selocal authority. Takapiwa dzimba mbiri dzinofana kugara murairidzi mumwe chete, but nekuda kwecrisis takaita kuti vagare vari vaviri vaviri, zvinoreva kuti imwe yacho yaitozogarwa nevarairidzi vatatu nekuda kwekuti varairidzi vashanu vainyanya kuafektwa, vanemba yakaafektwa vose vari vashanu. Takavabvisa mumba iyoyo yaiita minana tikavaisa mudzimba dzamuri kuona idzi, matemporal structures amuri kuona apa. Pano pachikoro tine dzimba nhatu dzevadzidzisi. Dzimba nhatu idzi, each house inogarwa nevarairidzi vanosvika vashanu. Tichine crisis yedzimba. The reason why muri kuona we have initiated that project yekuvaka A14 teachers house yamuri kuona iyo, tichaita kuti musvike kumuione in trying kureduce dambudziko reaccommodation, but dzanga dziri kushandiswa nevarairidzi inhatu. Vamwe vacho malocal teachers vanobva mucommunity vatatu, saka 16 ndo vanogara mudzimba dzamuri kuona idzi dziri nhatu. Chikoro chedu hachina dzimba dzakakwana, ndosaka ndataura earlier on kuti ndosaka takazoinitiata imba yamuri kuona yatiri kuvaka kuda kuedza kuimprove accommodation yevarairidzi vedu. Dzimba ngani dziri kudiwa pachikoro penyu kuti vadzidzisi vange vachikwanira? Ini ndinofunga kuti each house should accommodate 3 teachers at normal circumstance.
Saka therefore since tiri kutaura kuti pachikoro pedu tine varairidzi 19 kureva kuti tinofanira kuvaka dzimba dzinosvika kuma6 ma F14 kuti vakwane. Ndinonzi Shamiso Jambo, ndiri tateguru Chivere, ndichirarama ndiri pakwainona. Chokwadi nzvimbo ino iyi ndeyatateguru Chivere ichinzi Nyatsengwa. Wanobva kuChangoma kuna Kadzi uko kusvika kuna Sapa ndo dunhu rawo chairo. Wachizosvika kuChidodo iri nzvimbo yawakapiwa nevamwe wavo vese vachichengeta iri nzvimbo yambuya nehanda. Chokwadi ndozviri kuitika munzvimbo yatateguru wenyu waChivere pachiwa pano paNyatsengwa. Ndinofunga chinhu chekutanga vakauya vanonzi Vachimanga waBrasho vakashayika zvavo, naakabata moto vakashayika zvavo ndanachimanga, naJohn Mburuma vakashayika zvavo. Vakauya vachisumira nhau yenzvimbo ino kuti aiwa tateguru waChivere tasvikawo mudare renyu, tauya kuzokusumirai kuti kune mhuri dzakauya dzinoda kuisa chigwaro mukati menzvimbo inoyi. Wakapindurwa wakati aiwa vana vangu hapana chakaipa, asi ndokusumudzira kunonzi kusumudzira chivanhu chedu. Kune mwere dzamuri kuberekawo kuitira kuti mangwana dzozovanawo noruzivo nefundo. Sachiumbwa chokuti vanovaka vachizotanga kuvaka sechivanhu chinoitwa. Ndokumva wapiwa zvawo mvumo. Ndobva wapiwa mvumo akanzi mozodzoka vana vangu kana mapedza kuvaka. Zvakaitwa here izvozvo? Izvozvo hazvina kunge zvakakwanisika kuitika nekuti pane chikaranga chinogadziriswa senzvimbo kwakafanana nokuno, kana toti nzvimbo dzese sechivanhu chedu isusu tinoti kana pavakiwa musha wakafanana nechigwaro chakafanana neichochi chokudzidzira vana, pane chikaranga chinoitiwa zvakafanana kuti pane bikuwa doro rokuti chikoro ichocho mukutanga kushandiswa kwachene panenge pachida kutanga kuzarurwa pobikuwa doro zvotsvagurudzwa kuti kuitira kuti mangwana mhuri dzinenge dziripo nevana vanobva mativi ndinofunga tinobva munzvimbo dzakasiyana siyana hatizokwanisa here kusangana nedambudziko. Saka zvese izvozvo zvinenge zvichitariswa nechivanhu nemadzitateguru. Chinoitika ndechekuti panoitika chinhu chese chakaipa panotsvagwa nzira dzese dzinova ndidzo dzakasiyana siyana, asi tateguru Chivere mukutsanangura kwavakaita zvichisvika mukati medare ravo vakati aiwa vana vangu chikamu chiripo chakatanga kusara chatingakutaurirai chiye, dai tambozama kugadzirisa izvozvo tozoona kumberi kwatinenge tichienda kuti dambudziko iroro ramauya nayo ichazoramba ichiitika here kana kuti kwete. Ndozvavakataurirwa. Kushereketwa nouroyi zvese izvozvo zvine tsvagurudzo, asi mukutsvagurudzwa kwazvene ndokunge kana tese kubva kune mimi mwere kune mimi wazukuru mese makwanisa kuungana nemadzitateguru enyu. Madzitateguru enyu vanokutaurirai pavo pavaneziva kuti aiwa apa ndipo pedu patinokwanisa kugadzirisa izvi zvimwe izvi hazvisi zvedu. Saka kugadzirisika kwazvene ndokunge kuri kuungana kwemisoro yese tichisanganisira nemadzitateguru nevazukuru. Bira iroro chokwadi ndo yatiri kutarisira, asi zvazodzoka zviripo semwaka wedu nechimiro chiripo. Dai achinzi takakwanisa kuwana goro rakakwana, mhuri idzodzi dzaikwanisa kumanikidzirwa kuti aiwa ndatiitei onai zviri kuremera. Saka taremerwa kwese kwese, chimiro chacho chiripo, goro rino hatina kukohwa. Saka kuti tinyatso kutaura kuti aiwa itai nguva rakati, ndinofunga ipapo panogona kundinetsa nokuti mhuri dzadzo dzinotibatsira ndo vasina kukohwa vari munzvimbo yangu. Yachiwanhu kazhinji kacho tikachidamburira kupera kwachene kunonetsa, tinofanira kutedzesera zvinenge zviripo. Zvinofanira kungotedzeserwa, kana kuri kukumbira panofanira kukumbirwawo netidoro tishoma shoma tichitira marenda. Tikatarisa kwamukapira gotsi uku kune vakatanga vaigara panapa ndo vanhu vaifanira kunge vakadzokerwa naChimanga kutomboedza kuvadzikamisa kana paive nezvimwewo zvaizoitikawo tanga tisingawani kana chimwe chekupomera. Ndinofunga paiva panzvimbo vanonzi Vachikuku naGwedegwede ndo vanhu vakaigiwa paseri pechikoro chamuri kutaura nezvavo. Saka ndo vanhu vaifanira kutanga kukumbirwa iwavo
kana pachizowanikawo zvimwewo zvaifanira kunge zvichizouyawo zvaakuitika tinenge taakuzotsvagiridza manje kuti aiwa isusu pedu takagadzirisa ko ichi chimwe chaakuitika chawa chii tinenge taona musoro wedu inawo.